Makazouya zvakare vanhu vaMwari, mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose konhai pastor. Kune vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo inopindurwawo neumbo mukati mebhaibheri. Saka makasununguka nemiwo kutumira mibvunzo yenyu kana muri kuteerera pamaWhatsApp ari maaudios 0772918335. Vari kuona paFacebook or paYouTube, you can just drop your question pama-comment section. Tinowana nguva yekubatsirana. Mubvunzo watira kupindura nhasi uri kutiyo konhai pastor, 1Thessalonians 5 verse 23 hairevi here kuti munhu anoumbwa nezvinhu zvitatu. Takagotaura something kakare, saka manogona kwakapotswa nemubvunzo iwoyo kana nemhinduro ya, asi hazvina kuipa kungoupindura zvakare sekutaura kwatogara tichiita. Now chekutanga chatira kutaura tataverenga 1 Thessalonians yataurwa panapa ndechekuti tinoenda pakaumbwa munhu pacho kuitira kuti tisazofungire zvakawanda. Genesis 2 verse 7, and the Lord of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being or a living soul, depending on version yawandisa. Saka ndo zvinhu zviviri zvinoumba munhu, the dust of the ground and the breath of life. Saka nyaya inozoya ngativerenge chinozoita kuti vanhu vafunge kuti saka zvitatu zvinoumba munhu. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and whole spirit, soul and body be preserved blameless. Ndo vhesi yakotwa panapa kuti haisi kuratidza kuti munhu ane macomponents matatu, the body, the spirit, perenyu zvakanaka. Mukasangana nevhesi yakaita saiyoyo kana kuti panoshandiswa body, spirit and soul pamwe chete nguva imwe chete. The Bible is not speaking much about zvinhu zvitatu zvinoumba munhu, but as in kuti munhu ane zvinhu zvitatu, ane a spirit iri maari, ane a soul iri maari, then ozoita body. That's not what the Bible is speaking about. Rather, the Bible riri kuemphasize mainly pa difference iripo pachatiri kuti soul kana chinonzi soul in this context only kana zvashandiswa zviri zvitatu nguva imwe chete, nechiri kunzi spirit kana zvashandiswa nguva imwe chete. Mukaenda painzwi riri kunzi spirit tiri kuNew Testament, which is pneuma, tinozotora vara rechirungu rekuti pneumatics, zvine chekuita neair kana nemhepo, rinoreva wind, breath or kuti spirit. Kana kuri kuOld Testament, the equivalent ya pneuma inenge ruach rinoreva zvimwe chete kuti wind or breath. Okay, then chiri kunzi soul panapa kuNew Testament inenge iri psuke. Ku-Old Testament the equivalent is nefesh. Psuke iri Greek, nefesh iri Hebrew. Zvinenge zvichireva izvo soul, life, being, a person. Saka Bible rikashandisa zvinhu izvi zviri zvitatu nguva imwe chete, pneuma, psuke nasoma ndo zvinoreva body or flesh. Riri kutaura iro pese pazvinoshandiswa munozvicherechedza. Spirit iri kunzi your spirit, your soul and your body. Chiri kunzi spirit, it's referring to the emotional domain of the human being. Pese paminoshandiswa ndosaka muchiona even kuOld Testament, like I'm thinking of Hannah, paanosvikirwa naElkanah achiita sokunge ari kutaura ega paya anotoudza Elkanah kuti handina kudhakwa, but I am a woman of a troubled spirit, which means emotionally she was troubled. Saka spirit yakashandiswa ipo papo ruach iri kurefer to the emotional domain. Iri kuti ndiri kutambudzika mumwoyo. Mukatarisa even Bible reshona harigoni kutranslate spirit and soul, rinondoti mwoyo nemweya. Saka mwoyo uri kurefer to the emotion yemunhu, the emotional fraternity, the emotional domain, ndo iri kunzi spirit. Then soul iri kunzi ruach, iri kurefer to the intellectual domain, pfungwa. My mind, my soul is thinking about this. Pakawanda pamunoona mastatements akadaro, mavhesi akadaro mukati mebhaibheri. Saka panenge pachishandiswa soul, spirit, body nguva imwe chete, the Bible is saying may you be emotionally well, may you be intellectually okay, may you be physically okay.
Saka body, spirit and soul zviri kushandiswa nguva imwe chete mubhaibheri. Bhaibheri riri kungoti, may you be okay physically, may you be okay intellectually, may you be okay emotionally. So it's referring to those three domains. Mukaverenga kuna Matthew 22 verse 37. Matthew 22 verse 37. Jesus antora something chinosapota pfungwa iyo. Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart. Okay, that's the emotional domain. With all your soul, that's the mental domain, and with all your body, or version with all your mind. So the emotional domain, the mental domain, the physical domain. Doksaka kana muchiverenga Ezekiel now, chapter 18, inobva yaisa pachena manje kuti zvinopfungwa nevanhu manje kuti munhu ane chiri maari chinonzi soul chisingafi. The Bible does not teach that. Nowhere does the Bible teach kuti munhu ane chiri maari chinonzi soul chisingafi. Ezekiel chapter 18, verse, behold, all souls are mine. The soul of the Father as well as the soul of the Son are mine. Parakutorwa life, manap, suke. The soul that sins shall die. The soul that sins shall die. Saka Bible haridzidzisi kuti munhu ane chiri maari chinonzi soul chisingafi kana chinonzi spirit chisingafi. The soul that sins shall die. The life, the person, the being who sins will die. Acts chapter 27 verse 37. Acts 27 verse 37. Paul anoverenga vanhu vanga nawo muchikepe anoti, and in all, in total, we were 276 souls on the ship. Among my version, or persons on the ship. And the word rashandiswa ipo papo ndi psuke. Saka we were 276 souls. You can't dai soul uri mwe unoverenga sei kuti 1 soul, 2 souls, 3 souls, 4. Paul ari kutoziva kuti chiri kunzi psuke chiri kutaura upenyu, a being, a person. That's what the Bible teaches. But sekutaura kwandaita kuti mukaona Bible rashandisa zviri zvitatu kuti body, spirit and soul, it's referring to the physical domain, the mental domain and the emotional domain of a person. Otherwise munhu anoumbwa nezvinhu zviviri, the breath of life and the body, which is the dust of the ground. Ndo zvinogadzira a living soul. Genesis 2 verse 7, which is a person, a being, life, upenyu kana kuti munhu. Ndoda kutsirikana, Mwari atikomborere. Amen.